Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pandakasvikawo muSouth Africa zvinhu zvainge zvakandiomera. Ipapo ndainge ndichiri ne22 years. Ndakabva ndachizotanga kugara pane pamwe pamba mushure mekunge ndatadza kubhadhara rent. Ndakabva ndachizonyepera landlord kuti baba vangu vainge vari ng'anga, therefore neni ndainge ndiri ng'anga. Saka landlord ava vainge vaine mwana wavo mwana wavo uyu iye ainge achitsvaka basa achirishaya. Ndakabva ndachizovaudza kuti pamba pavo painge paine chikwambo. Ngoma ndakabva ndachizogadzira chinhu chainge chichityisa. Ndakangoita chokungosoneredza nemadhende mushure mekunge ndatenga chidhori ichi ndikachipenda nependi yeblack, ndikatenga zvimabhidzi zviya ndokubva ndachizosoneredza, ndikabva ndachizochicherera popamba ipapo. Ndakabva ndachizovamutsa usiku vose ndikatanga kuvagezesa, ndikazotokumisidzira ndava kutochiva mudzimai walandlord nekuda kwebody structure yake, because ndakavati mose munofanira kuti munge muchikurura hembe dzenyu mukoma. Landlord ava vakazotondibhadhara, but chakandishamisa ndechekuti mwana wavo akabva achizowana basa. Ameno zvimwe kuda bute iro randakaisa mumvura ndichivagezesa pamwe rakatovabatsira. Bute iri ndakaritumidzirwa neimwe hanzvadzi yangu kubva kumusha. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndakazotogarapo pamba ipapo kwemwedzi yakawanda ndisingabhadhari rent on top of mari yandainge ndapiwa. Zvakangoma zvoveduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo panapa ndiine secret yangu iyo yandiinayo. I faked pregnancy for 6 months, so now I am planning a miscarriage. Mukoma, he even bought a pram for the baby. Ndiri mudzimai, ndiri kurarama ndiri munomu munyika yevatorwa. Pose apa ndainge ndimbori hangu kumusha, ndini uyo ndikabva ndachizosangana nemurume wangu uyu pasocial media. Saka mukunotaura kwake pressure yacho mukoma, it was too much. Ndainge ndisati ndanyatsokuita make up my mind when the guy was like, ndoda kuti uye kunoku, uri bhebhi rakanaka kuZimbabwe ikoko, unokwanisa kuzosangana maybe nomwe murume. Ndikati like, dude, I've been in Zim all my life and ndaisatombozviziva kuti kune munhu akaita sewe. Iwewe wadi watanga wauya kunoku kuZimbabwe, why all of a sudden you just want me to come there? Kasi pane zvauri kuda kuita neni here? Akati no, chichichi. Ndokubva amai vangu vazoti, iwe enda kumurume, uri kuda kungoramba uchingodya sadza rangu panapa, enda unozvibikira kumurume wako. So the guy, when I came to South Africa, takagara tose about 2 months. What I discovered about him, mukoma, iye anoti kana arasa mbeu yake inongobuda yakaita mvura. So ndakazotaura nefriend yangu akabva anditi munhu yeka zvinoreva kuti kana pamuviri haungambopabatiri pamuviri. So as we are speaking right now, ndakamuudza kuti ndine nhumbu. So iye, he is a long distance driver, anongoyawo pamba apo nepapo. So right now I want to fake a pregnancy. Ndagara ndiri munhu ndine muviri muhombe uye zvekare sezvo ndiri kunyatsokudya ndichiguta, ndava nerimwe zibhodhi zvekuti kunyangwe vanhu vanotongofungidzira kuti ndine pamuviri. So ndikutsvakawo maadvice kune vamwe vana sisiwo vakabvisa nhumbu kana kune avo vakambonyepedzera sekunge nhumbu dzainge dzabva ipo pasina. Please ndipewo maadvices, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo veduwe. Pakaipa naiva hanzvadzi, ko makanyeperei? Makadii kungofambawo nemurume wenyu? Maybe iye anenge achitozviziva kuti ndo condition yake iyo yaainayo.
ameno ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndiri kudanana nerimwe bhebhi iro ririko kumhiri kwemakungwa. Rinotofungidzira kuti kuno kuSouth Africa ndine chouviri but handina kana chandiinacho. Dai aizviziva mukomana asvika aikwanisa kundiramba because munhu wandiri kuda kutobvisa pamurume, ari kuti murume wake haasi kumubata bho. Saka kunoku ndakatomunyepera ndikamuudza kuti ndine kabhizinesi kangu ako kandiinako, izvo kana wifi yandinotoshandisa tichiita mavideo calls ndakatoheka password yacho yepanext door. Ndinotoshanda muspaza shop, mari yandinowana ishoma zvisingaiti. Ndakamboda kumuudza but iye manje ndakatozviona kutoti haangambogamuchiri situation because ndakangoita sekunge ndiri kungotaurawo iri nyaya. Akabva ati the disadvantages of dating a man that has money, inini hangu I would rather stay with my husband, handidi zvemastress. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi dai aiziva zvake aikwanisa kungoramba zvake ari pamurume apa. I am trying to convince her kuti ange achizouya kunoku kuAfrica. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Ndiri kutsvakawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. So ndine vasikana vangu avo 3 vandiri kufambidzana navo. Vari 3 kudaro ndiri kushaya kuziva kuti wandinoda pakati pavo ndianiko. Ndanga ndiri kufungidzira kuti zvimwe kuda kana ndikangovaroora vose vari 3 but ndinenge ndisingari kuti vange vachizviziva. Kuno kuSouth Africa ndanga ndichifungidzira kuti ndinokwanisa kuunza 2, umwe noumwe ndobva ndamutsvakira kwake kwekuti anenge achigara, then after that ndobva ndachizoti umwe wacho anenge achigara kuZimbabwe. Ndo zvandanga ndafunga. KuZimbabwe ndinokwanisa kuti ange achienda kunogara nevamwe vatete vanogara kumusha, even though vabereki vangu vakavakira imba mutown. Takangokurawo tichingogara mutown, saka umwe wacho ndiye wandinongonosiya kumusha so that vasazosangana vanhu ava, because pakati pavo vari 3 ndiri kushaya kuti wacho wandingati uyu ndiye wandinoda kudarika vamwe vose ndeupi. Please help me. Handina mari, dai ndanga ndiine mari vose ndaigara navo pasi ndobva ndavaudza kuti ngatingoitai izvozvo zvebarika, but mari ndipo pasina manje. So please help me nema-ideas. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndichazopota ndichikupaiwo ma-updates kana kuri kunzi ndikasazoita busy because ndine urongwa hwandiinahwo. Kana mari yangu ikangouya, I am the next week neuchivayo ndichaita imwe mari, kunyangwe zvikanzi motikari kana Zimbabwe yose 1 by 1 umwe noumwe ndinenge ndichida kuti ndinge ndichizomutengera motikari yake. I have big dreams for my country. Saka ndakaromba mushure mekunge ndauyawo kuno kuSouth Africa ndokubva ndachizosangana nemudzimai uyo wandakazomitisa. Haatozvizivi mukadzi uyu wandiri kugara naye kutoti ndatova pafinal stage yekuromba. Ndakanzi kana ndikangodarika stage iyi, unfortunately handikwanise kuti ndige ndichizokuudzai kuti pastage apa pandava ndezvipi zvimwe zvandiri kufanira kuti ndinge ndichizoita. Mwana wangu akazvarwa last year muna November. Mushure mekunge mwana wangu uyu azvarwa, ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizotora umbilical cord yake ndikabva ndachizoenda nayo kuna Sangoma wacho ndoye muno muSouth Africa. Chakaita kuti ndige ndichiromba inhau yekuti ndakaona kuti life yacho life inonetsa. Kunyange ukazama kuronga zvinengei unotongosangana nemaproblems. Saka ndakabva ndaona kuti vanhu vane mari vanonyatsokurarama upenyu hwakanaka, so why not
why not just enjoy your life? So that is what I decided, to enjoy my own life and not to think about a lot of things. So currently I am someone that is enjoying his own life, but mari andisati ndaita hangu, but mupfungwa ndinotova nepeace of mind knowing kuti kana ndikangodarika pastage iyi yekupedzisira zvinoreva kuti ndichaita mbinga, muchazondinzwa imi. Ndinotoda kutogadzira page kufacebook randinenge ndichingodonetera vanhu mari. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakaenda ndikanopa umbilical cord kuna sangoma wemuno muSouth Africa. Saka munoda kuti kubva ipapo pacho pamakazviita zvinhu izvi kunana November until now muchiri makangomirira kuita mari. Ko kana kuri kunzi ng'anga iyoyo maybe yainge ichingoda mweya wemwana mudiki. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma nashi inini, I was part of a fake church and we would plant vanhu vanozoita sekunge vanenge vachidonha nemadhimoni, then umwe noumwe aizopiwa $50. Handidi hangu kutaura zvakawanda, but itoriwo church inotozivikanwa nemhuri yose yeZimbabwe, kana pastor vacho vanotozivikanwa neZimbabwe yose. Saka ndo zvataingoita izvozvo, taitumwa kuti tinge tichinotsvaka vanhu. Dzimwe nguva taiwanzokutumwa kuma outskirts zvekuti vanhu vacho vataizouya navo drama roga roga waitoona kuti munhu uyu kauyu haasi kana muZimbabwe. Taiwanzokutumwa toenda kuma villages anenge ari kudhuze nana Mozambique kana kuti nekunana Zambia uko, zvekuti kana chishona chacho munhu anenge asingatombonyatsokuchigona, anenge atoriwo confused. Kana internet yacho kuti mavideos acho anozoiswa paYouTube anenge asingatombonzwisise kuti zvinofamba sei. Saka kwavari, sezvo vanenge vari vanhu vanenge vagere kuma remote villages, vaibvuma because $50 ikoko inenge itori mari yakawanda. Munhu anotoona kuti kana akabvuma kuunzwa kuHarare obva aita sekunge ane madhimoni, obva anamatirwa, obva apiwa mari yake apa nekuzotogara kuguest house. Munhu anotoona kuti hunenge hutori upenyu hunenge hwatochinjawo ipapo. Saka vamwe vaitosarudza kuti vatouya vari mhuri, kuti mukadzi, murume nevana umwe noumwe akapiwa $50 yake. Pavanozodzokera vamwe vaitodzokera vatori kana kuma $400 and something. Saka kwavari mavillagers ivavo vaitoona kuti vanenge vatoita mari. Saka ndo zvataita izvozvo mukoma. Taitotumwa, tainge tisingatsvaki hedu vanhu muHarare, but taitsvaka vanhu kuma outskirts, kuma remote villages. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Hey, pakaipa. Hanzi we used to give them $50 for my fake miracles. Vanhu vachinyepedzera sekunge vanenge vaine madhimoni vachinamatirwa. Yo, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi murume wangu, he thinks kuti all the 3 kids that we had belong to him, but vana vose ava ndakavapiwa nabankuru vanova vari mukoma wake. Me and his brother, we started cheating and we planned this, even cheated during lobola negotiations. Nabankuru pane pamwe apo patakatombobva pamba tikaita sekunge tainge tichida kunotenga chimwe chikafu chainge chichishota, tikavasiya vari pamba vari busy nemalobola negotiations. Bankuru vakanditextera vakabva vati vainge vachida kuti tinge tichimboenda somewhere and I knew what he wanted. Tikabva tachizoenda pane kamwe kaguest house kari padhuze nepamba. Hatina kumbonoita nguva yakareba, ndokubva tachizodarikira tikaenda tikanotenga nyama because vamwe vana amainini vainge vati nyama yainge yashota.
ipapo ndaifanira kuti ndige ndichizotuma vanin'ina vangu kuti vange vachizoenda nabankuru, but no, ndakati ndikuda kuenda nabankuru ndichita sekunge munhu ainge achida kuona kuti mari yemurume wake iri kunyatsokushanda chaizvo chaizvo here. Apa taitoenda hedu kunofadzana zvedu. Ndakabatira pamuviri pekutanga painge pari pamukoma wake kusvika ndazozvara vana vatatu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndiri mudzimai ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndirudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, saka ndakaroorwawo. This was last year. Ndokubva tachizoenda kumusha muna December. Patakaenda kumusha vatezvara vangu vakabva vachizondipfimba. He since apologized, but vanongoramba vachingotaura neni vachikomenta mastatuses angu. Vakati kwainge kuri kudhakwa, saka ndirudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo nemaideas. Ndoita sei pressure yacho imwe yavanombondipa. Ndinotya kuti zvimwe kuda kana ndikavanyima vanokwanisa kuzondiparadzira marriage yangu, since vaine mari. Kunyange kuuya kwatakazoita tichidzoka kuno kuSouth Africa kwainge kuri kutoda kana kubasa. Inini there is no need yekuti ndige ndichienda kubasa, because vanototitumidzira mari each and every month vanotitumidzira about $1,000. Kana mukaposta nyaya yangu ndisivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune muroora uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye muroora uyu mucomment section. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndakaroyawo umwe murume watainge tichishanda naye muSouth African, saka ndinoshandira imwe kambani hombe muno muSouth Africa inogadzirawo machips. Saka kambani iyi yandinoshandira ndingangoti madriver tingori 2-3 vanobva kuZimbabwe, then nevamwewo vanobva kuNamibia, but the majority maSouth Africans. Saka pane umwe mufesi uyo ainge achida kudaidza vanhu vedhudhula. Ndikabva ndachizoti ndadzokera kumusha ndikanotaura neimwe n'anga inogarawo munharaunda imomo uko kwatinobva. Ndakavapa mari mushure mekunge tawirirana, vakazonditumidzira mishonga. Vakanditi mishonga iyoyo everyday ndinoenda kubasa ndaifanira kuzoti ndige ndichizoimwaya pagedhi. Saka ndaingosvika ndomira pagedhi ndoita sekunge ndiri kufona ndichitomwaya mishonga yaya pagedhi. Then pamaweekends ndaitoendako ndobva ndanorasa minzwa idzo dzavainge vakandipa. Ndakazviita izvi kwemwedzi wose, kutaura kudai murume uyu ari kupenga atori muchipatara mukoma. But I regret nekuda kwezvose izvo zvandakaita. But mudzimai wangu paakazozviziva mushure mekunge ndamuudza kuti ndakaenda kun'anga, akanditi saka imimi maidawo kuti munge muchizoita sei, because dai makadzingiswa basa nevanhu vacho vedhudhula kana vainge vachazouya pakambani penyu, izvi mungadai muchiurayisa mhuri nenzara. Mukoma, ndo zvandakaita. Ndiri wrong here kana kuti kwete? Because ndinomunzwirawo tsitsi murume uyu. Please post my story. Kana mukaposta nyaya yangu ndisivisiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi madouble standards ega mukoma. Ko taigoziveiko isu vamwe kuti vamwe vanobudirira nekuda kwekuti vanotevedzera zvavanenge vachiudzwa uye zvekare nekutotenda midzimu yavo. Mukoma, ndakauya kunoku mushure mekunge ndauya kuno ndakatambudzika kwenguva refu ndichitsvaka basa kusvika ndachizotanga kushandira avo vandiri kushandira pari zvino. Mukoma, vatori vakuru vechechi. So musi wandakaona machira aya anoshandiswa nevanhu vanoita zvemidzimu nemashavi, ndakati maybe ainge ari umwe munhu ainge auya akanamatirwa akatendeuka akasiya zvose izvozvo
because pano kugara pachiuya vanhu pamba vachinamatirwa vachitendeuka, because ndakangoona micheka iyoyo yainge iri pasofa ndokubva ndazongozvisiyawo. After a couple of days zvakaitika zvekare ndakaiona iri pasofa. Saka izvi zvaingoitika each and every Friday apa. Madam boss vangu vanoti kana vari kuchechi vachinamata vanenge vachishoropodza midzimu nevanhu vanoita zvemashavi, but ivo each and every Friday mukoma vanotoita kamini bira apa vane mari yakawanda sei. Dzimwe nguva vanokwanisa kutoti imwe ng'anga yavo inge ichitouya kuno kuSouth Africa inongouya kana musi weThursday, Friday after kamini bira mangwana acho eSaturday tobva tatovaperekedza sekuru vaya kuOR votokwira ndege votodzokera kuZimbabwe. Saka zvinhu zvekuti zvava kutondipawo confusion kuti why is it vachishora zvinhu zvechivanhu kuchechi but zviri izvo zvavanotoita mukoma. Vatori nenguva dzekutoti machira iwavo vanotomaburitsa kana panze vomayanika pasi pemumvuri wemuti. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.